Thank you for tuning in to ZimNewsBeat TV. Okay, nanchiti ndinonzi Elizabeth Nyaguyo ndiri journalist weZimNewsBeat TV. Tine nyaya takaonawo pamemo yaiseculator ichienderana nekurohwa kwaitwa mwana ane 11 months. Saka takaona zita remwana nesenemi yacho nezita renyu ripapo richinzi iro ndimi baba vemwana. Saka ndine mibvunzo mishomawo tichitarisana nekurohwa kwaitwa mwana ikoko. Okay. Chana chida kutanga kubvunza baba ndechekuti mudzimai watakaona achirova mwana mudzimai wenyu here kana kuti musikana aishanda pamba penyu, ukama hwenyu hwakamira sei? Uyu munhu ndakadana naye but anamubvira ndagara naye kuti kasvika pakutisana mwana because iye akaramba uroro. Saka ngati musikana wangu by the other way because andikamboti mukadzi wangu because iye akaramba uroro kwaye ndakaramba kuyaumba kwedu many times. Saka ndokuti musikana wangu ani mwana wangu. Okay. Asi muchifambidzana nemunhu uyu kuzosvika pakuramba kuti arorwe, muchifambidzana character yake akanga ari munhu akaita sei? Ndinofadana angatori munhu anga ari bhoro kuti anobvira nanetsana naye hapana kuti aponetsana kana kawanda. Zvimwe anga ine imwe character yake, zvimwe aindoridza character ili haiti ndinaye, zvimwe ari kuna mwanhu aine character yake handizivi. Okay. Tichida kungopinda hedu personal, chakaita kuti arambe kuzororwa chii? Just because inini ndandine mukadzi wangu kumba and so forth, ndozvaita kuti adi arambe kurorwa, but handizindo main reason yake here kuti angagara asingadi kurorwa because even ane mwana ndakamutuya ndikuroro ndigare neyo akaramba. Saka haibachazivi kuti ndiyanga iri main reason yake here kana kuti. Saka chainyanyorambira ndechekuti mune mudzimai kumba. At first ikapenda atanga muti ndoda kuroora nechii tichitodana na 2022 muna February or March. Muna March. Ndovairamba Saka mimi aramba kurorwa, makamuudza here mimi kuti mune mudzimai muchitanga kudanana? Aitozviziva, ndakamuudza nemukadzi and so forth. Saka kuti nemukadzi otherwise ndokwaiti aramba kurorwa here handizii. But aitodanana zvitori zvaiti naubvira netsana naye. Okay. Tiri kuona zvakare baba pama-social media platforms pane machats ari kutenderera emudzimai zvakare nemamwe ari kunzi ndenyu muchipindurana naye achiti aiwa mwana ndakumurova asi ukwanisa kukambaira, mimi muchitopindura kuti aiwa ita zvaunenge waita sei, waita zvaunoona kuti zvinoita kuti mwana aende mberi akure zvakanaka. Tingati machats aya ndenyu here kana kuti isocial mediawo yakungopindawo mukati memafamily issues menyu? Ini chat ndoziva kuti ndakastenda machat ndakasenda ndiye ndakataura naye, but zvimwe zvinhu zvakutaurwa navanhu amene kuti vakazvitorera papi ndichi handizivi. Vanhu ndakasendera machat they are only two. Ndapa machat vanhu vemanika post natafadzwa chidawo. Saka handizivi kuti kana ari paplatform yatafadzwa chidawo kana emanika post otherwise ndiyo, kana asiri pathat platform handizivi, handimazivi machatiwo. Okay, muchidimbu tichida kuitira kune vasina kumaonawo kana kuti vari kuona ikunyepa, muchidimbu nyaya kana kuti dzamaitaurawo pamusoro pemwana uyu zvichizoenderana nekurwa kwakazoita, tingati here ndezvipi zvamuchiri kurangarira zviri mumachadzo? Zvipachat zvese ndozvirangarira panje singazivi. Zvakaitika ndezvekuti iye makuseni around kuma9 andisendera message ndobva adelete. Adelete that message ndobva ndamusendera message yoti wadelete ndisina kuona papaine chii, zvikazi abva apindura message yekuti kamwana kako kakari patraining yekukambaira kechirohwa. Ndikati ndisenderewo chii, ndisendere video yabhozi hapana zvindaona. Ndobva ati okay ndikusenda, ndobva andisendera video yayo. I was aware kuti achadelete that video, achingorisenda ndabva ndariforwarda group refamily. Ndobva ndatarisa ngati waizvirwa akasi kukambaira handidi mwana ari laziness nechichi, akuti handichanyatsangurileta nezvo anga ari matendero andakaita machatsi acho. Handidi mwana ari laziness nechichi, ngati okay, but izvo andorwadza kuti mwana ane 11 months anorohwa neshamhu zvazvisingadizeni.
ana umuudza ipapa ndautaura ina angobvunza vanhu mugrupu ndikati kondoitawo sei nezvinhu zvakadai nditobvunza vanhu vefamily vanhu vari kuti atora action kandotora action ipi because kana ndiri kuzvidziva nemi doesn't make sense zvikanzi umwe munhu angova neidea kuti isa pasocial media ndokuisa pagrupu endakaita ndakaisa pagrupu that day it was a Friday manheru ndikaisa pagrupu endakatoisa aiwa 2 magroups ebhora ndobe ndakatanga kuonawo maviews endaipuhwa nechichichi ndobva ndatora anga ari manheru makuseni ndobe ndakafonderwa navanhu vekumasvingo ndakanga naorganization yacho ndinonzi yavanifonera ndikatovapa maadresses nechichi kuti munhu yakadai vakandibvunza zvavandibvunza ndikakwanisa kupindura zvindaikwanisa kupindura zvine andisingaziviwo ndandikapinduri ndozvakaitika. Okay. Ndanzwa muchiti maipiwa maadvices nevanhu vaitiwo kudii magrupu ebhora? Maadvices akawanda vamwe zvakawanda zvaitaurwa zvimwe zvacho remember but vanhu vazhinji vaingoti kana uchikwanisa kutora mwana wako uchengete of which ndagara mwana wangu ndaida kuchengeta but ivo vanhu vekumba kwavo havagara havadi kuti vanga vasingadi kuti nditore mwana wani iye wacho mafirst days ndisati aenda kumaintain ndaimuudza kuti uya ndikuoneni mwana airamba saka handizivi kuti ndaizozviitawo sei because iye asati aita riri kumaintenance I think muna February aitoramba kuti ndione mwana even akafonderwa namama vangu kuti auye nemwana vasangane mutauri mamutare vaone mwana akaramba ati hamukwanisi kuone mwana pendakaenda kumaintenance ndikaenda pendakamuona infirst time yangu yekuona mwana ndakamuona tichienda kumaintenance tikaona mwana tikaita sei tikaenda kumaintenance ina ndakuramba ndikataura because madhesi nechichi zvaipindirana akatibatira maintenance and so forth. After that akaenda kumba kwavo taitotaura iye chenomba kwavo inde chenomba kwedu but paizina mama vangu yanoni mwana airamba ndobva takagara for about half a month tichitaura tese chichi akandisendera message kuti mwana wako ari kundibhowa ndichamurowa nechichichi mwana wako hazi mwana wako ari kunetsa ndichamurowa ndikati ina handikwanisi kupindura bhozi ndikakupindura zori pazinti ndakati ndiite zvakadai ndaingonyarara zvinhu zvaindiudza izvo. Saka toti imimi sababa muchinzwa kuti mwana wako ari kundibhowa mwana ane 11 months ndiapi matanho amakazokwanisa kutora imimi makatarisa kana nekunzwa kwamaita mudzimai uyu achitaura nekuzoona kwamakaita zvakare vhidhiyo mwana achitorowa pamwe pacho pamwe manga musingatozoone zvaaitwa kamaingoudzwa asi manga musingazoone mavhidhios aya matanho amakazombotorawo ipapo ndiapi? Right, ini taindiudza before ndisati ndaona vhidhiyo zvazingaiti nditori matanho because ndandisina evidence aingotaura uvi anongonongoti ndaingotaura kuti uyo undoona kuti ndaingotaura kuti zviri kubhowa and so forth saka ndandingakwanisi kutora matanho ipakasenda vhidhiyo indakatopererwa ndatoenda ndakaisa pasocial media ndizive kuzviri kuita because izvi zviri kuita chaichaizvo ndanatozvishayiwa ndatoenda ndakaisa pasocial media ndoonewo zviri kuita. Okay, tinoziva kuti kana chinoita kuti madzimai azoshungurudza vana vavo kashoma asi zvichidawo pamwe vakanga vada kuenda kakuwanano vamwe vanobva vati kana vauda kuenda kune imwe wanano mwana anochiona anenge asiri mwana wekwaari kuenda ikoko zvichida here tingati mudzimai wenyu ane murumewo akanga amuroora kana kuti akanga auda kunoroorwa zvakare yakanga yava nzira yekuti imimi muchitorawo mwana wenyu mugare naye? Baba handizivi hangu but kana munhu akuda kuti nditore mwana wangu ndigare naye anongondiudza ndoita maprocedures anodiwa ndotora mwana wangu ndogara naye ndani kuti arikwanise mwana. Saka pa 11 months papo maingorambirwa kuona mwana chikafu manje vaiita sei vaibatsirikana sei? Mwana ndazotangomona musi takaenda maintenance after that taibhadhara maintenance echiita zvaiita ndikazomuona once pendakatoita zvokumanikidza kuenda kumba kwavo ndichitomuziva ndakutosvika kumba kwenyu ndakuuya kuona ndobe ndasvika kumba kwavo ndikamuona then last month iyo ndakamuona tichinegotiata nyaya yemaintenance because ina ndasangana nemacomplications angu zvangu mapersonal issues aitoti ndakwanisa kubhadhara last month neyapfuura ndobe tikatotaura tese tikatowirirana and kubva ivo taitowirirana hatina kubvira tanesana hatina chitambonesana. After that ndobva zvitendera that video ndichitomuudza next week ndogona kuuya kundichukua
ndombe ndazona unisindira video andiziti pfungwa dzake dzadziripa. Asi muchionawo mwana pesa pamaimboendawo apa utano hwake hwakanga hwakaita semwana ari kuchengetwa naamai here. Imbe ndaitomuona mwana anga right kusaziva mai bhozi mwana anenge angori mwana mudiki akwanisi kutaura zvaanenge achiona nechi. But ini only thing chakanetsa ndechekuti anotya vanhu. Ndoche chaingonetsa iye aitya vanhu mwana. Saka ipapo handizivi hangu kuti magariro aita because ini andamubvira ndararamba kwavo andamubvira ndagara ikoko zvokuda hangomuona pendakaenda kunomuona ipapo only that. Handiziti kumba kwavo aigara sei ndaitorwa sei. Kutya vanhu katinogona kuti semwana vamwe vana kavajaira kugara naamai vavo chete vasingazive kuti kunana baba varipi. Zvichida akatomboti akanga asingina kukujairai kana kuti aitongotya munhu wese waatongoona. Anogona kunge anga asina kujaira ini but kana mwana aine vanhu vaanogara navo pamba apa angambotadzi kugara nevanhu vaanogara vana vanotamba navo for about 20 minutes 30 minutes angambotadzi kuita izvozvo. Saka ipapo handizivi hangu kuti aitorwa sei. Alright, nyaya mazoiburitsa baba mapiwa maadvices yakazofamba sei? Vakazoenda mapurisa here amai? Zvakazofamba sei? Nekuti zvatiri kunzwa isusu nekuonawo pazvivhitivhiti apa tichiona kunzi havasungwa vabatwa hatina chokwadi nazvo ende hatina umboonazvo. Imimiwo sababa vemwana nyaya papiko zvinozvi? Izvo kwandakaita munhu avatorwa akaenda kupolisi itwazone makuseni makuseni achaziti ngoi atorwa nepolisi but baba vatorwa nepolisi ndini ndakaipa nhamba dzake dzekuti vamuponere ndini ndakavapa maadresses endaiziva nechichi kuti vakwanise kunge vachitaura naye vakwanise kuchichasi vakandiudza kuti handichakuupdata kubva ipapo but after that was the end of police. Havana kuzombobvira vandiupdata nechichi zvokutoti kuenda kukoti ndakaita zvokutongonzwa ndakazonzwa nemanika post kuti akaenda kukoti akazi ariwe remanded to in custody nechichi. Iyo polisi yaikutsvai kuibata yanga isiri kubatika kuti ndikwanise kuende kunoona zvasingaite bhozi iyo vanga vati handichakubata. Ndobva ndazavafonera nezuro vakandiudza kuti mwana ari social welfare mukadzi ari remanded in custody kuprison. Saka inini for now mangwana ndinofanira kuenda kusocial welfare ndoenda kunoona mwana ndokandisandaenda kubasa. Saka ndopiko zvino danho rakatorwawo iroro? Ndo zvindakangonzwa kunzwa inbobhozi zvezvese handina evidence yacho yekuti hanzi munhu ndakatomuona ndokwaari ni mwana ari kusocial welfare ndozviine unokonfirma kuti ari kueresiwa kana kuti zingori chatinyana. Okay, saka iko zvino vabereki vaonawo kuti muzukuru ndo magariro aita ndeapiwo matanho ava kuchifunga kuchitora iko zvino nekuti mwana akusocial welfare. Vabereki vangu ndakaudza nezuro wakanditi kuenda kuingati kuenda kunhasi ndokati hanzi vanouya mangwana vari kuuya mangwana ndoenda navo vabereki vangu vanouya mangwana ndoita unoone mwana zvokuti dai vakati ndakaabvetwa from bozi munhu aridzi akapinda mukoti musi wemande pese pendaitrai kuabvunza nechichi padaipindura saka ndatisazivi kuti ndoita sei ndokuti dai vakanga vandiudzawo paine time musi wemande musi wakaenda kukoti adza ndakaenda kukoti daina udzwa koti iri musi wemande adza ndaenda asvika kundakanoudzwa ndega sina udzwa nevanhu kuti ndaikwanisa kunga ndakabata vabereki vangu vaikwanisa kunga vakauya saka kubve pendakavabata vari kukwanisa kuuya mangwana toenda kunomutarisanga social welfare mangwana zvakamira sei. Okay, saka munozomboitawo here kana shungu dzekuenda zvichida kana kumaraini kwaigara? Hello? Hamuna kuzomboitawo here shungu dzekuenda kana kumaraini kwaigara mudzimai wenyu uyu mukadzi ane mwana wenyu uyu mononzwawo kuti mwana uyu aigara sei? Kana even kuenda kune hama dzacho mononyatsonzwisisa kuti vaigara sei nemwana uyu pamba? Inini totally kutaura kwendaita navo tanga ndichita munhu ndaitaura naye munina wake ndaitaura naye tichitanga sometimes taitaura zvakanaka sometimes ombotaura zvinobhohwa ini hamunonyarara bhozi ndoziva kuti indotaura zvinorwadza nechichi saka ndanyarara
saka kubva pendakamudza nyaya nechichi mubvepa akanzwa nyaya ina ndindakamudza kuti bhodzi yakazita zvokunzwa mubvepa akanzwa nyaya tanga tambotaura zviti makuseni acho kuti manheru acho paazonzwa nyaya azotonga kublema futi saka kubva ipapo ndabva kana autondiblema handichakwanisi kutaura naye bhozi ndingataura wrong kana abva ndatonyarara ndinobva ndazoona vhidhiyo raitaurwa paDiamond FM nechichi reaction yevanhu vacho nematauro vari kutoita nezvakaitika ivo vanotaura izifi takamboswera tisika takambogarani vakambonzwa ndaiswera ndichitaura nemusikana navo nechichi of which relationship yangu naiye hapana kana ainyatsoiziva ivo vaingoziva kuti ndini baba yemwana nechichi but ainyatsokuitika mupakati pangu naye hapana aiziziva matauro anga akuzviita kuti ndiende kunovakonfranta noende kunovaonayo hazibude ndienda kutoita senge ndakupenga saka handikwanisi kuenda kumba kwavo zvimwe ngatoenda kumwe kunobvunza information not kumba kwavo kana kune amatsatsai okay saka mashoko enyu baba takatarisana nekurohwa kuri kuita vana kana kuti kushungurudzwa kuri kuita vana takatarisana zvakare nemasingle mothers vanenge vachengeta vana mashoko enyu kune varume kana even kumadzimai ndeyekuti kudii tichida kuchengetedza kuti vana vagadzire zvakanaka nevabereki vavo zvichida kugara nesingle mother kana kuti kugara nevabereki vese asi vamwe vana vakanyanya vacho vanonyanyashungurudzwa vachigara nemaparents one hai inokwanisa kutaura kuti kana uri murume uchikwanisa kugara nevana vakoka hazvi beta kuti ugare nevana vako bcause hazvibatsiri mai kuti uzoone mwana wako ichishungurudzwa nemunhu kana kuti nevamwe baba hayo haizvo hazvibudi okay but ka uyu wenyu manje kaari kutoramba kuuya kabhozi kuna vamwe amai zvichidai tongofunga kuti ndikakupai mwana iye anonoenda sei anonoshungurudzwa zvakare kupi ikoko azive kuti kana inde chida mwana wangu azive kuti mukadzi ndikugara naye ndiye anogara naye anogona kugara natsitsi wangu kana kuti anogona kugara namama wangu because mama wangu vangu vari kuvapenyu unless dai mama wangu vanga vasiko vakafa kana chichi ndopaizoti aiwa hai zvazviita mama wangu vari kuvapenyu hazvadza kuti dziriko dzipenyu saka they can keep that child okay toziva kuti madzimai nemadiro avanoita vana havangamboite moyo iwoyo makambosvikero imimi kana kuti izvezvi makambodzamisawo pfungwa dzenyu here kuchida kuti but pekutanga munhu uyu akamboramba kugara neni pechipiri akandiudza kuti mwana wako anondibhohwa pechitatu vhidhiyo rasendwa mwana achizvambaradzwa achinzi kambaira makambofunga here kudzamisa pfungwa dzenyu zvichida mwana uyu zviro kwazvo ndewangu here iwe ndatombozvifunga but kana zvamira so ukafunga second issue usati wafamba nefirst issue ka zvizvonesa avafanira kupedza first issue then uzofambira second issue wasitarisiro yekuti muchaenda henyu mberi kumadna yavemo mumusoro noti tirimo mumusoro unless iye akava chiti anzi mwana haasiri wangu akava chiti kwazi mwana haasiri wako tokwanisa kuenda madna because at first akanditi anzi mwana ndewako kana akuya chiti anzi haasi wako kudna toenda handirambi bhozi iye ndiye anengaiziva chokwadi bhozi paakatanga handifungi kuti aipenga paiti anzi mwana ndewako unless anga aine zvaada kubenefita iye zviriko futi saka zvongomira kuti anenge achichipa ti inini zvinhu zvangu ndizoita ingachengeta mwana wangu deka okay aiwa tinotenda baba maita basi Thank you for tuning in to ZimNewsBeat TV.